Yakaitika yakatanga 2022 saka taigarisana nababa tiri murume nemukadzi. Tadaro taigarisana vakatanga kundibhana kuenda kugadheni renesi efodya vakati usaende kugadheni undipisira chi unondipisira mbeu yangu ndakati ah alright. Vachienda kugadheni ndaiswera ndiri pamba ndakagara vachiita zvinhu zvavo ndaingogara. Havazosvika pakubudisa muromo wekuti rongedza uende kumba kwenyu. Ndamboramba ndakagara. Vavadzoka futi vakati rongedza uende. Shuwa handina kurongedza ndakabuda ndakaenda ndisina chandinacho. Pandasvika kune vabereki ndakati ah ndozvaataura kuti ndirongedze ndiende. Baba naamai vakati gara tichaona kuti achateera here. Akambotuma vanhu vekuchechi vakauya vakati aiwa handisi kudzokera. Adaro vazofona iye zvikanzi uya urongedze zvinhu zvako ndoda kuisa mukadzi wangu wandoda kuroora ndoda kuroora mugrade 7 pandaenda ndaenda ndakasvika apa ndati ndaya kunorongedza sekutaura kwamakaita pandinyima makiyi patagara ndichiedza kutaura naye ndakati ndinoda kurongedza sematauriro amakaita but handina makiyi andiri kukupai funga ndakasimuka ndakadzokera kuna baba ndikati a ah, aramba patagara futi bvaaverenga mazuva bvaazofona futi zvikanzi makiyi ndasiya pandaenda pandasvika shuwa ndakaona akashifta zvinhu zvake zvinhu zvanga takarima akashifta e, maigara birth rangu inini ndomaigara birth remwana ndomaigara chitupa changu ndofunga ndakarongedza ndika ndikamuudza ndakati chitupa changu nebirth handisi kuzviona zvikanzi mubhegi mamune zvinhu izvozvo ndakaona birth remwana wangu chete unomhangana kwaunoda nokuti wakarongedza ndisipo ndakabva ndanyarara ndabva ndarongedza zvinhu vangu bva ndaenda ndichiedza kutaura naye ndichiti a ah, kuti tidzokerane tese ndidzosere zvinhu zvangu zvikanzi zvinhu handikudzosere kusvika tadzokerana nofunga ndakabva ndanyarara adaro pamwana takasara tonetsana ndoenda mwana anga atorwa natete vanova hanzvadzi yavo vanovasira anogara kueben akati a ah, ndipei mwana ambonoonawo vamwe vake nofunga mwana akaenda iri holiday august Tete ndakataura navo ndakati ah hanzvadzi yenyu ndozvaaita. Chekuenda pane zvikonzero pane nyaya pane nyaya chete. Alright mwana ndakamupa tete. Ndakati mwana ndopota ndichiuya ndichimuona sezvo hanzvadzi yenyu tasiya taseparate. Shuwa mwana aigara natete ndandisina ndandisina mhosva nacho. Eh mwana akazomutora akamutora kuna tete vachinge vanetsanawo nyaya dzavakanetsana abva anomupa mukadzi wake. Mwana ndinoti ndakaenda mwana anonzi ava havasi amai vako mudzura moyo amai vako achinongedzera mukadzi wake ndowaanoudza mwana kuti ava ndo amai vako mwana ndakamutora muna august makuseni kwesunday sunday manheru achimutora akauya pamberi paamai vangu baba vangu vasipo akasvika akazvikanzi ndipei mwana wangu anotrainwa chihure nemwana wenyu Mati kuna kuna Walter huya kuno kudare ramambo tirambane zviri pamutemo ndozvatiri kuda kunzwa chada murume chete murume handichada akanditi andiende ada kuroora murume anouya achituka pamberi pevabereki vangu haana respect nevabereki vangu Ah, takanetsana aitaura kuti vabereki vako vakakujaidza ini ndinokurova tazvinzwa manje mira tiende kuno koma ah, zvese mashoko ari kutsanangura ndeyekunyeba mwana vakatomusiya ivo vega tikatanga kuriritira mwana nehanzvadzi yangu tikazongopesa nehanzvadzi yangu ndatora mwana Zvakaita kuti ndizoenda kutora mwana pekupedzisira inyaya yekuti mwana akatondiuya kondiudza kugora kuti ndadonhedzwa pamudhudhudhu muna amai. Ngatimbobata show eh. tega kurasika nyaya yako nemukadzi muchiri mese ah, tikasiyana mwana paakaenda kwatete makanga masiyana tingatisati Pamusoro panyaya yebirth certificate nechitupa inini handina ruzivo nazvo nokuti ndakaona mumba marongedzwa musisina kana chinhu changa chirimo ndikaona zvinhu zvisina vabereki vangu mira unzwe mukomana eh. pane pandida kubata muchapinda ina chako aida kuti iwe mukadzi uyu paakauya aida kurongedza handika eh. ari kuti iwe kokutanga ukaramba Ko chawairambira iwe kukinyira mumba kuti arongedze muri pamwe chete pasina vanozopomera mhosva kuti aiwa wakarongedza chitaka chiripo chacho waizviitire ah, mukadzi nani tiri kuda mukadzi wangu. Wanga uchiri kumuda. Mukadzi wangu. Wanga Saka uchiri kumuda. ndichiri kungomuda kudaro, vakaziva kungopaza ndikavarongedza ndisiyo. Ambuya, sekutaura kwamaita kuti yatiramba nezvepamutemo, tabvunza murume kuti vabvunzwa nagugota kuti muchiri mese here? Murume ari kuti tikasiyana muna 2022. 2022. Rupa mukasiyana pano zvitsva futi here zviri ipapa penyu? Uya kuti anzi mukasiyana kare, chimwe chanetsa chii kuti mukasiyana? Ndopakachida kutaura to muna August kuti tizoya kunomhanya. Kusiyana kuri pato. Ah, tikangoseparate. Havana kunge, sorry, havana kunge vapinda mudare sokuuya kwavaita kuti vachichenurana, uyo azowanawo kwaanoenda, uyo asara achiwana kwasara. Pataura sekuru vamukota ko chaipo pane nyaya pakuti mumhangari achiya kumhangari aka ari kuti mangwana ndikarolewa uyo achati watora mukadzi wangu. Saka kuuya kuno kwari kuti havasi kugara vese zvavo separation, asi vanga vasina kurambana. Saka separation ndiyo yaari kuuya kutaura kuno manje pamberi pamambo kuti uya tirambane, kana iri gupuro tipanane pana mambo, kana tichitolewa tienda. Uyezve pane nyaya mukutaura yechitupa, handiti? Chitupa chakashata. Kudai iwe watogara nguva refu usina chitupa, paka dzimweni dzenguva chakakandwa paitwa mhosva, unotsvagiwa ukawanwa iwewe nechitupa. Saka uyu ndiri kutoona kuti atopindura kudhara kuti chitupa handisi kuchidii, handisi kuzviziva ukatakura. Saka isusu zvenyaya inoda investigation tinoikundika. We know kuti mapurisa ndiye anoita zvipi izvozvo. Ukamboripota here kumapurisa kuti uyo akarambira chitupa changu? Ah, kumapurisa ndasina kumboripota. Ehe, izvozvo izvo ndo matsvagira unokwanisa ita chitupa. Uyo anokwanisa kuti abvunzwe kuti chitupa ukaisa kupi uye unoda uchishandisei. Isusu panapa taakutirana yatinokwanisa kudaro inoita kuti imimi muri kuti makaseparata, but mauya kuti muchirambana zviri pamutemo. Kuda changamire achakudzoseredzai kuti mugarisane zviri pamutemo. Uyezve mwana wamuri kuklema kuti tikuda mwana akura zvikadi apa kudai? Ane 5 years. Pa 2022 pano pamukazombosangana here tichienda mberi kusvika nhasi? Ah, pakawandisa. Masanganiro yacho kwete kusangana kwacho kwatikutaura, kwete kwakungoti kuonana muchidare takasangana. Kusangana. So sabai nababa muchiwirirana so mukadii? Ah, ndozvakawanda. Eh? Ndozvakawanda. Gore ripi? 2024, gore rapera. Gore rapera. Right, regai tifambe, tichine nyaya dzakawanda. Ah, regai tingosenza neclaim. Andiwanzwa zvataura claim, pazvataura adzimai vako. Vati inini ndauya pamberi pedare ramambo tirambane zviri pamutemo, handiti? Uri kuti kudii? Isi sedare ramambo hatiwanzofarira kuti dzimba dziparare. Takaona dzauda kuparara, togona kutoti tiite kuti tidzisunganidze dzomira, asi yange yatoparara imba. Uri kuti kudii nemashoko Pamusoro. kuti ati hatichada musha uyu? Pamusoro. Inini mukadzi wangu ndanga ndichiri kumuda. Handizivo iye kana kuri kuti zvinenge zvangobhebha zvapinda unokwana, ndendangozvitambirawo so. Hausi kupindura. Mukadzi wangu ndiri kumuda. Tanga Amai, manzwa zvataura murume uyu? Zvanzi inini mukadzi wangu chiri kumuda. Munoti kudii? Inini murume handichada. Hanzi naadzimai vako, a inani murume handichada. Hauna here zvaunogona kuita zvinoita kuti dzimwe dzenguva anogona kudzora mwoyo wake, kana wanga uchikunatsomuda nemwoyo kuti aa ndaichimuda, handingarasisirwe nemudzimai? Zvanofunga kuti aiwa, ndogona kuwana zvandinomuitira kuti dzimweni dzenguva anonatso zvaunofunga? Ndonozvitsvagawo mari. Ndonotsvaga mbudzi kumba achina. Ungatsvage mbudzi imba yada kuparara, mwana kuza kupururwa mukadzi waunoda, mukadzi waunoda kuti ndichiri kumuda, utsvaga mbudzi akabvuma. Zvii zvaunofungidzira? Ndakadai, ndakadai, zvinogona kudzivika. Hayi, ndozvinokuti. Hanzi nemurume ndinogona kubatawo mbudzi, saka ndaenda kumba yekuti mudzimai adzoke. Unoti kuti Ambudzi ngavanodya zvavo. Pane pamwe pekuti handigoni kuramba chingomanikidza kuti imba ngaimire, imba ngaimire. Tinozoita futi dambudziko tamanikidzira imba yekuti imire, uzonzwa vanzi vakuwadzana vaurayana. Saka chinoratidza kuti zveshuwa handichada murume uyu chii mudare raMambudo? Chinoratidza kuti zveshuwa murume handichada. Mauya nani? Baba namai. Baba ngavauye, baba vamai ava. Iwo wauya nani? Baba vemukomana ngavauye. Zviri pano changamire. Uyai. Ndofamba ine cheya yenyu kamusatambudzike mbogara. Zvinenge zvakakwana. Zvakakwana. Ehe, ah, babawo babawo womuroora. Kana uno mwana wemusikana. Ndimi baba vemwana. Chokwadi. Ndambozama samambo kuti handisikuda kuti imba iyi iparare. Mwana wenyu asangoramba ari pashoko rake rekuti inini handichada munhu. Munoti kudii? Pamusoro changamire. Nhau iripo ndeyekuti ndakambotora mukurungayo pangu anova ndiye baba womukuwasha nevadzimai vavo tichiedza kuumbiridza tiri semhuri, but ndiwo watora kwangu, ndiwo wakura. Saka chii chiri kunetsa nekuchibva takukura tikagadzirisana, asi mukuwasha wangu asi anongoramba achingochinja machinjiro aanenge. Mwana achidzoka ndinombomubvisa pamba. Saka nhasi muri kuti kudii? Ah. Mwana zvaakuti handichada imba iyi, musha uyu. Inini handingagoni kumanikidzira mwana nekuti handigoni kugara naye. Baba, manzwa varoora vati ah, zvemusha handichada. Ndamboedza kumira mira samambo kuti ah, hatisati imba iparare, asi aramba ari pashoko rokuti handichada murume. Ndinotiwo kuti Ah, inini handina mazhinji zviri kumwene waro gumbezi kuka kana kuwarisa uyo muroora. Handina pandinotangira, handina kana nyaya dzandokwanisa kukurukurawo naye. Pamaigara zvakanaka zvakanaka kuti aiwa, muroora wangu ndiri kumuda, pamwe achichaziva kuti chii, ngatimbodzokei kumba tinogara sapunotombonotaurirana. Ipapo pasina kuima nazvino, ini handisatotoondigare pasi nenhamukonga kugara pasi zvakare kuvakurudza imba yevana imiri. Saka nhasi muri kudii neshoko iroro rangoramba riri rimwe chete rekuti ati handichada murume? Inini handingamanikidze changamire, ndakuteera masure maamukunga sezvo wangu ndiye anga akapara, nhasi ndiye arikurambwa. Saka regai budisai zvenyu igupuro. Zvinoratidza kuti Zvinoratidza. Iteni kai pada 20 kai. Zvakadaro. Saka muroora wenyu abvisa gupuro ramuri kuona riri kumberi uku rekuti handichada murume, zvareva kuti kubva nhasi varambana zviri pamutemo. Zvareva kuti mwana uyu asunungurwa, muroora asunungurwa. Kana kanzi kubva nhasi kana mangwana ka chinoroorwa kana karoorwa nemumwe, haisisiri mhosva. Kana uyu achagona unokwira dare kuti ndamubate nechikomba, nekuti varambana zviri pamutemo mudare ramambo. Kubva nhasi varambana zviri pamutemo. Zvikunzwika? Ndine nyaya ndanzwa yezvitupa. Kana chakarasika ndinodaira kuti munokwanisa kungoenda munotora chimwe mucha chakarasika, asi kana uchiziva kuti chiripo, haisi yekurwadzisana. Kungochiburitsa uri wovapa. Asi kana usisiri kuchiona munokwanisa kuenda kana totokunyorerai tsamba kuti takatonga nhau yakadai mudare medu asi vabatsirei ne nechitupa munopiwa chitupa chimwe handiti eh munogona kuya tokunyorerai tsamba todhinda chimudhindo chedu munopiwa chimwe chitupa mati chitupa nechii zvakashaikwa Nemwana. Mwana ndiye anogara. Akura zvakadii mwana? Ane 5 years. 5 years. Asi ndaifunga kuti kazhinji nyaya dzatinowanzotonga dzevana, kana mukadzi achiti ndipe ndichengete mwana zvakakosha, kana mwana achichengetwa naamai vake chai chaivo zvakakosha pane kuti achengetwe naamai nini. Hapana panonzi arara nenzara azodii achigara naamai vake. Kana wanzi washaya shuga iwewe kunzi waitadza kuendesa asi amai vanomhanya mhanya kuti mwana adye. Saka ndifunga kuti pamunyaya yemwana pangaite dambudziko kuti munganetsa nenyaya yemwana achitogara naamai vake chaivo chaivo zvakakosha izvozvo. Eh. Ndoimba kuti nini mwana akasiiwa 2022 achigara nehanzvadzi yangu ndizvozvo eh, akatosiiwa asina hembe mwana ndikatanga kutengera mwana hembe to one two mwana uyu ini ndaigona kuyamwisira mwana kusvika nhasi pese apa dai vakanditi ndichindipa mwana ndichengete kubva ku 2022 Akasiwa achiyamwa here kana kuti angatoregera mukaka? Anga achino anga anotwins. Mutemo chamari unotaura kuti kana mwana achiri pasi pemakore iyaya yakutaurwa ane kodzero yekugara naamai vake nyange ukaita zvaukaita zvine zvisizvo hazvionekwi asi mwana sekupema kwaita Semwana Mwana mwana ariko kumba. Mwana uya kutora. Munogara kupi izvozvo imimi? Ndiri kumadziyo ebhedi. Madziyo kwamai? Tinogara kwaBhengu. Alright. Baba vabvumanza hapana chakaipa kana vazoda zvemwana. Nhasi ndinoenda navo. Hayi ndokumbira kuti vangoita zvinhu kuti vanongotuma umwe munhu kumutora. Zvakanaka. Sei vadaro? Vati nhasi togona kuenda newe sei vadaro? Vanoenda neni. Takakasiyana munhu. Aiwa. Tarambana muno. Inzwa unzwa. Aiwa tarambana muno changamire. Inzwa. Aiwa hazvina mhosva. Imi maigona ibva maita zvekushunga ndidi. Ingorongai zuva. Saka takutaura ka. Tatatopedza nyaya zvakanaka. But kana tawakutaura iwe ndozopedzisira wazogurwa nechaji yekuti wakotaura taura. Imi maigona kuita zvishungu shungu nhasi chaicho ndobva ingorongai zuva. Handiti mangwana uswera mangwana unototsvaga anokuperekedzai. Handiti. Pamusoro changamire. Eh. Mwana ndinoenda kwatete kwandikamusiya hanzvadzi yangu. Aiwa takuti isusu nyamaunza kuno kandi takusi kubatsiridzai. Kunyange ari ikoko bada kuti uyu hapana kuzviziva kuti mimi munoziva kana muchanotora mwana. Kuite kutange muri kutanga kunoba mwana. Aya but zvinhu zviri pachena kuti makumbira iye akabvuma. Chaaramba zvekuti mufambidzane sevanhu varambana muno nhasi hapana chamusingagona kutaura. Kuti munganofamba unobata kuEben Dam kwaMadziwa uko muchikwira bhazi muri mese marambana. Uchida pamwe anga achiri kuda mukadzi handiti but kuti ingotsvaga izuva ramunozoenda kana mangwana ah, zvokuti kwete zvanhasi mangwana kuswera mangwana moita rwendo rwenyu rwunotora mwana handiti Eh, kana chizinga aramba munoda kutokubatsiridzai haabvumira because pane mutemo unogona kuzopedzisira akuzomusunga nenhau idzodzo dzatiri kutaura dzekurambira vana idzi Tenda mama ndinokwanisa kuenda mangwana. Ah, it's okay Nyaya idzi-